Madoka chelewa na Mhanduwe tokupakurirai nhau dzomanhoko a27 Kubvumbi. Wagari weguta reHarare vosaya mufaro nevanhu vari kuvaka mumipata isingafaniri kuvakiwa. Sangano rinomirira wagari weguta rareketa kuti hurumende inofanira kuti isimbise bazi rinoona nezvenharaunda nekuchengetedzwa kwayo kuti mipata yoreke kugotsakatika. Vamwe vana muzvinabhizimusi vanobatira ivhu neukopokopo ndivo vari kunzi vari kutogowana havo nzvimbo dzomupatadzo waribe mvumo yokanzuru. Kuwakiwa kwomupata kunoderedza mvura yomuvhu uye zvikaramba zvakadaro zvinosiya guta raomehwa riribe mvura yakakwana. Kureketa kuno Hwizi Marimba unosvitsa mvura mudhamu rechiwero uri kuda kutopwa nonhauyi. Chikoro chofundo yepamusoro chokwamutare cheAfrica University chasarudziwa kuti ndicho chigogona kuva chimwe chenzvimbo dzinoongororwa dziwa mupengo munyika. Izvi zvabudisiwa nehurumende ichiti dunhu rewamanyika. Chikoro chi ndicho chinogona kutofambisa basa rise zvachagara chichiita pakuongororwa kwechirwere chechimhungwe. Pamusoro peizvi, chikoro chi chiri kuita bishi rokunhadzira zvishamba maoko nezvifukameso zvogobatsira utsanana munharaunda yose. Kambani yeOld Mutual yakawapawo mari yekuAmerica inokwana €100 kuti vaite bawo pakunhadzira zvishamba maokozvo. Tobatadzo upfumi wezvitoro wotsika madziro pane kureketiwa nehurumende kuti wabenutse mitengo yomusi wa25 mwedzi wapera. Zvikoro zvikuru munyika zviri kuenderera mberi zvichifambirana nokukwira kuri kuita zvinhu munyika sokuongorora kwotaita. Hurumende svondo rapfuura yakati zvitoro zvese zvibenutse mitengo yezvinhu zvinoseenzesiwa mazuva ese zviribe kuita nokuti wakatenga zvakwira kana kwete. Danho takamboreketa kuti rinogona kusiya muzvitoro muchiribe zvinhuzvo kana wakamanikidzwa kuti watengese wasingaite mari. Ticharamba tiri kuringa nyaya iyi togokunyepai zvizere kana zvaitika. Hurumende yadzika mitengo mitsva yevanhu vanoda kuita zvokuchera zvichehwa munyika. Mumasoko abuditsiwa nyasi, hurumende yati iyo munhu anoda kupuwa mvumo yekuti atsvake zvichehwa muvhu ave kubhadhara mari inoita $10,000 zvomadhora munyika, uye anoda kupuwa mvumo yakakosha ave kudurura madhora $25,000 omadhora. Uyo anoda kupuwa mvumo yokutsvaka zvichehwa yakakosha anobhadhara $3,400 omadhora. Mari idzo dzanzi dzakaisiwa wachiringa kuti mukwiriro waita zvinhu munyika waenda kurefu chaizvo. Chawapo bedzi kungoti vanhu waribe makukutu omari vachakuwana mukana wokuti vaendewo mune zvokuchehwa kwezvichehwa munyika. Torangadzo pasi rese. Nyika yeSenegal yodadisa mukurwisana nodziwa mupengo. Nyika iyi yakwanisa kuti inhadzire zviongororeso zvodziwa mupengo zvinoita $1 rekuAmerica. Zviongororo sezvi ndizvo zvakadereresa mutengo pasi rese uye zviri kuringiwa kuti zvichabatsira kunyange dzimwe nyika muchipatapata chokuongorora vanhu pachirwere ichi. Wana mazvikokota wenyika iyi wanoita zvokurapa vanhu wakakwanisa kunhadzira michina yekufemesa inoseenzesiwa nevarwere vodziwa mupengo. Michina iyi kana ichibva kune dzimwe nyika iri kuita $10,600 asi yavari kubudisa wegani iri kundoita $60 bedzi. Zvinhu izvi zviri kutipasa manyemwe sevana veAfrica. Tobata mune imwe nhau. Nyika dzokumawirira kuAfrica dzoita ndidzo dzokutanda kutenga mushonga wodziwa mupengo kuMadagascar takamborewa masvondo rapfuura. Nyika dzinosanganisira Senegal pabodzipo noGuinea dzatokumbira kuti dzitumirwe mishonga iyi yakati wandei kuti warapane nevarwere wavo vodziwa mupengo. Iri danho rapamufaro kune vazhinji nokuti wana waAfrica kokutanda mumakore apfuura vari kutungamira mukurapiwa kwevanhu wechirwere ichi. Nyika yeSenegal ndiyo imwe yenyika dzine vanhu vazhinji vakapona kuchirwere chedziwa mupengo pasi rese.
South Africa yorumbidzwa nobazi rezveutano pasi rese pamatanho yatora kuisa dzihwamupengo. Masoko abulitsiwa nyasi wachiti nyika iyi iri kuteputsa mutsara woutachiwana mugwara rakanaka. Nyika iyi ndiyo ino vanhu vazhinji vaongororwa kudarika dzimwe nyika muAfrica muno. Wabati wanacho wasvika zviuru 4 nechidimbu pambodzipo nevamwe vanoda kusvika chiuru nemazana masere wapora. Uko nyika yeZimbabwe ichiri nevanhu 30 nomubodzi bedzi wanacho, uye pasi rese vanhu vabati wanacho wasvika mamiriyoni 3. Nyasi togumira pano. Muenzi wezvisvinhu ndini wenyu Mhanduwe woNhau.